tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Ndoda kuti chokutanga ungoziva kuti nhasi izuva rako. Iti nhasi izuva rangu. Iti nhasi izuva rangu. Izuva rangu rokuporeswa. Izuva rangu rekuponeswa. Izuva rangu rokusungunurwa. Izuva rangu rokudzikinurwa. Izuva rangu rokubatsirwa. Haleluya. Amen. Ndoda kuti ndiverenge shoko raMwari kubva kuna Mapisarema. Mapisarema yekutanga kubva pachitsauko chokutanga kubva pandima yekutanga. Haleluya. Kusvika pandima yetatu kwanzi akaropafadzwa munhu asingafambi panorangana vakaipa, asingamiri panzira yavatadzi, asingagari pachigaro chavadadi, kwaye asi anofarira murayiro waJehovha uye anofungisisa murayiro wake masikati nousiku. Kwanzi munhu uyu akafanana nomuti wakasimwa pahova dzemvura, unobereka michero yawo nenguva yawo, uye mashizha awo haasvavi. Chinhu chipi nechipi chaanoita chinobudirira. Haleluya. Handisi kuti muchinzwa mashoko akaita seaya chii chinopinda mupfungwa dzenyu, nokuti pano tiri kutsanangurirwa munhu. Iti munhu mwana wamainhingi. Mungu wakamuchiverenga vanhu mubhaibheri morangofunga kuti hamenowo vamwe vanhu vasiri veipanyika panapa vekumwewo. Mwana wamainhingi, muvakidzani wako. Haleluya. Munhu anotofambawo panze apo achionekwa navanhu ndiye ari kutsanangurwa panzvimbo ino. Kwanzi akafanana nomuti wakasimwa pahova dzemvura, unobereka michero yawo nenguva yawo, uye mashizha awo haasvavi. Munhu ari kutsanangurwawo. Chinhu chipi nechipi chaanoita chinobudirira. Makambomona here, makambosangana here nomunhu anoti chinhu chese chaanoita chinobudirira? Makambosangana naye? Chinhu chose chaanoita chinobudirira. Kureva kuti zvinogoneka kuti zvinhu zvose zvaunoita zvibudirire. Zvinogoneka kuti uve noupenyu hwakatsetseka saizvozvo, husina makofa. Haleluya. Husina zvinonetsa, husina zvinotembesa musoro. Wanga uchiziva here kuti unogona kuvatawo hope dzakanaka uchitorotawo somucheche, kwete kurota uchidzingirirwa, asi kurota uchinakirwa, kuita soucharota uchiyama. Haleluya. Unoziva here kuti zvinogona kuitika mukati muupenyu hwako izvozvo. Ndinoziva kuti vamwe venyu makasangana nezvinhu zvakaoma kwenguva yakareba zvokuti hamuchafungi kuti zvinhu zvakadaro zvinogona kuitika. Asi nhau dzanoda kukupa, dzanoda kukuudza ndedzokuti upenyu hwakadaro hunogona kuraramiwa, uye variko vanhu vanorarama upenyu hwakadaro. Indiri mumwe wavo.
Haleluya. Haleluya. Handinoti madzikirira. Haleluya. Handina chinotemesa musoro. Handina unotemesa musoro. Ndino rugare. Newewo zvinogona kuitika mukati meupenyu hwako. Ndosaka Mwari vakurongera musangano uno kuti udzidze, uzive kuti upenyu hwako hunogona kunaka. Hazvina basa kuti wane nemakore akawanda zvakadii uchidetseka. Vamwe ndinoziva kuti munenge muchiti handakambozvarwa ndichingori nomunyama kungobuda panyika panapa. Vamwe munotodemba kuti mai vangu vakandizvarireko, ndino vakangondiurayira mudumbu ndisina kungoziva nezvenyika ino. Haleluya. Asi munofunga kuti Mwari havaoni here uye havashuvi here kuti zvikunakire? Haleluya. Iti upenyu hwangu hunogona kunaka. Iti upenyu hwangu hunogona kunaka. Upenyu hwangu hunogona kutsetseka. Tinogona kufarawo. Haleluya. Ndinogona kuva norugare. Mhuri yangu inogona kufarawo. Vana vangu vanogona kufarawo. Mudzimai wangu anogona kufarawo. Murume wangu anogona kufarawo. Mai vangu vanogona kufarawo. Baba vangu vanogona kufarawo. Ndinogona kuzongonziwo wemafaro. Haleluya. Amen. Haleluya. Panouya wakaipa kambo kakasimbwa nevanhu vachingoimba havo. Kana munhu wakakatanga kwai chigwindirowo munhu asina nhamo. Haleluya. Munhu asina nhamo ndiye rusanangurwa. Kuna vanobvunza vachiti zviriko here izvi zvirimo ndazviverenga. Kwai chinhu chipi nechipi chaanoita chinobudirira. Kwai wakafanana, munhu wacho wakafanana nomuti wakadzvarwa pauva dzemvura. Unobereka michero yawo nenguva yawo. Mashizha awo haasvani. Kuna kuti mashizha ako anogona kusasvara. Unogona kubereka michero yako nenguva yawo. Haleluya. Pauri fana kudya uchidya. Pauri fana kuvata uchivata. Pauri fana kufara uchipemberera uchipemberera. Haleluya. Unogona kuva kutanga mumhuri yenyu anoita upenyu hwakaita sezvino. Ndosaka wauya pano. Haleluya. Asi unoona anotitaurira kuti zvii zvaunofana kuita kuti ugosvika pakadai. Ndo zvaatanga kutitaurira achitanga kwanza munhu iyeye kuti azosvika pakadaro, kuti azorarama upenyu hwakadaro, zvikanzi haafaniri kufamba panorangana vakaipa. Haafaniri kumira panzira yevatadzi. Haafaniri kugara pachigaro chevadani. Kwanza asi anofanira kufarira murayiro waJehovha. Achifungisisa murayiro iwoyo usiku namasikati. Ndosaka zvisingazoiti kuti uvhumuke usiku. Iwe uri wakavata uchifunga kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa, unovhumuswa nei? Anondivatisa pamafuro manyoro, anondisesedza pamvura inozorodza. Ndo zvauri kufunga. Dhundundu rinobva nokupi?
Zvinonetsa zvinobva nokupi? Haleluya. Madzikiri anobva nokupi? Haleluya. Zvokuti ndafuma ndakamariwa kumeso zvinobva nokupi? Kurovana nomukadzi wako kunobva nepi? Kurova murume wako kunozobuda napapi? Nyange ukadzi hauna chawacho haurwadziwi nezhara iyoyo. Haleluya. Amen. Nona vanhu vanotsvaka zvinhu izvi, vanotsvaka rugare rwakaita senhuu, vanotsvaka kuti upenyu hwavo hufambe zvakanaka. Dambudziko ravanaro ndinokuti vanozvitsvaka nenzira isiyo. Ndima iyi iri kutiudza kuti zvinotsvakwa sei. Pataverera kwanzi akaropafadzwa munhu asingafambi panorangana vakaipa. Mashoko ayo okuti akaropafadzwa munhu asingafambi panorangana vakaipa, iwayo kuti akaropafadzwa anoreva kuti anozviitira zvakanaka munhu anoita saizvozvo. Munhu asingafambi panorangana vakaipa anozviitira zvakanaka. Kwaye anozviitira zvakanaka. Kureva kuti ndiye munhu anogona kuronga upenyu iye. Haleluya. Muna vanhu vakawanda vanonyengereka, vanofunga kuti kuwana rugare. Tinoona dzimwe nguva vanhu vachiuya kuminamato sezvizvi, kumasangano sezvizvi, nekuvaparidzi vanoti ndishandirei kana kuti ingoti namatirai zvangu zviite, oda kungogumira ipapo. Handizotaurwa nebhaibheri. Mona pane zvinhu zvaunofanira kuita iwe. Kwanzi regai titarire zvaari kutaura izvozvo. Chokutanga wataura kuti haufaniri kufamba panorangana vakaipa. Mashoko iwo andoziva kuti anogona kusanya kucheka kuti anorei. Chaari kutaura chaidza kunyorwa navanyori vakaturikira apa ndechokuti kwanzi akaropafadzwa munhu asingashandisi mazano evakaipa pakurarama kwake. Nokuti panorangana vakaipa vanenge vachipanana mazano vachitaurirana, hashamwari rigati kudaiwo, rigati kudai, ndoda kumunyangira ndimuroyi, handingagari sina mari kudai, ndikaenda ndinoziva nguva yanosvika, ndinoziva paanogara mari yacho, ndinongoitora, ndetinodai shamwari, vari kurangana. Saka kwanzi iwe usafamba ipapo uchitapa mazano iwayo, nokuti ungazopedzisira wakushandisa mazano iwayo pakurarama kwako. Saka kwanzi munhu asingashandisi mazano evakaipa pakurarama kwake, munhu iye unozviitira zvinhu zvakanaka. Haleluya. Unonzi kwaya asingamiri panzira yavatadzi. Haleluya. Amen. Vatadzi vanhu vakaita sei? Bhaibheri pakaturikirwa mashoko aya pati vatadzi, panotaura pamusoro pevanhu vasina Mwari mukati muupenyu hwavo. Ndo vatadzi vanotaurwa ivava, vanhu vasina Mwari. Haleluya. Vanhu vasina Mwari. Kwanzi usamira panzira yavo, usava nokama nevanhu vakadaro. Kwaye asingagari pachigaro chavadadi, kureva kuti hagarisani navadadi vari kutaurwawo, vanhu vanomhura zvinhu zvaMwari. Nokuti unodada kana uchiti, handiti kana ukaenda kuna mai vako vakakuzvara vakakurera, ukanovaudza kuti hamusi mai vangu kana kuti muri muroyi, unonzi unodada. Wazoziva uroyi hwamai vako nhasi, unodada. Ivo varivo vakakupaka zvokudya kubva uri usina zera, unodada. Saka munhu anodada munhu anoramba chokwadi chaanoona.
munhu iye unodada. Kwai benzi roga ndo rakati hakuna Mwari. Benzi roga ndo rakati hakuna Mwari. Munhu chaiye ane dzinodhonza haagoni kutaura saizvozvo. Ndozati mazivano vanozviti vakadzidza chaizvo vanotoita umbiri iyoyo, ndo vanotomhanyisa guhu iroro kuti hakuna Mwari. Wakadzidza chikoro chekupiko chinokudza kuti hakuna Mwari, ndokubva kuti ari alanga, ndokufunga kuti vakanyuka, havana wakavagadzira nezvavari izvozvi. Ndokubva kutarira miti, ndokutarira nyeredzi, ndokutarira mudenga umo, musinati agona kunzwisisa kuti zvii zviri kuitikamo. Ndokubva kutogutsikana kutoti zvakangouya zvega izvi mupenga. Saka kutaridza chigaba ichi, tikakuudza ichi chakauya chega unoti tinopenga. Inema ukaenda kune vesainzi vaya vakanoti chigaba ichi hachakangonyuka ichi, vanoti tinopenga. Asi vanoti munhu wakaita souyu, murume wakaita souyu wakangonyuka yega, woti ndomusoro izvo. Musoro wepi? Pana vamwe muparidzi wekare waizotaura achiti unofunga nehuro kana uchiita saizvozvo. Haleluya, amen, haleluya. Ndiye mudadi iye asingadi kubvuma chokwadi chaanoona. Haleluya, ndiye mudadi iye. Ine handisi mudadi, ine handisi mudadi. Saka kwanzi munhu asingashandisi mazano evanhu vasina Mwari pakurarama kwake, asingadi kutevera tsika dzavanhu vanomhura zvinhu zvaMwari, munhu iyeye wakaropafadzwa. Ndiye munhu anoita zvinhu zvinobudirira nguva dzose. Asi wawedzera zvimwe zvaanofanira kuitwa nomunhu iyeye, kwanzi anofarira murayiro waJehovha uye anofungisisa pamurayiro wewo masiku nemasikati emakei, nokuti shoko raMwari rakakosha. Manzwa uchapupu hwemunhu angachitaura pano, vabai vangachitaura pano vachiti shoko raMwari rakavapundutsa. Chaunofanira kuwana mukati muupenyu hwako ishoko raMwari. Haleluya. Joshua wakaudzwa izvozvo, zvikanzi bhuku iyi yomurayiro haifaniri kubva pamuromo wako, ifungisise masikati nousiku, kwai ndo pazvichazokufambirawo ipapo. Haleluya. Ndozvakazwa Joshua paakanga apuwa basa rakanga rapuwa Moses. Kwai ukafungisisa pamurayiro uyu, uchitora mazano aMwari uchashandisa pakurarama kwako, ndo pazvichazokufambirawo ipapo. Haleluya. Vamwe vamuchibvunza kuti ndingafambirwa seiko noupenyu, toigara seiko nyika yakaoma kudai. Haleluya. Zvirimo muBhaibheri. Shoko raMwari ndo raunofanira kuva naro. Kunza munhu ari pere newe, shoko raMwari ndo raunofanira kuva naro. Shoko raMwari ndo rakakosha. Haleluya. Iti zvinhu hazvimbokaruki zvangokunakira. Unofanira kudya shoko raMwari. Bhaibheri rinoti kwanzi munhu haararami nechingwa chete, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda muromo maJehovha. Shoko raMwari ndo ratakapiwa. Jesu akauya, Bhaibheri rinotudza pamusoro paJesu zvikanzi muna Johani, pakutanga shoko raivapo, shoko iri ranga riri kuna Mwari, shoko iri ndiro rakanga riri Mwari. Kwai shoko iri rakazoshanduka rikava munhu wenyama,
rikauya rikagara pakati pedu, tikariona nameso edu. Haleluya. Ngatarira muna Mapisarema, ngatarira Mapisarema haleluya. 107 107 sana neno. Oh, haleluya. Wow. Mulungu ndinzwisisa here. Ndona ndaida kuverenga pandima ye 20 asi ndogona kutanga kuverenga pandima dziri pamusoro, ndima ye 17. Kwai vamwe vakava mapenzi nokuda kwenzira dzavo dzokumukira, uye vakatambudzwa kwazvo nokuda kwezvakaipa zvavo. Haleluya. Kwai vakatambudzwa nokuda kwechii? Vatambudzwa kudaro kwai vakasvika pakusema zvokudya zvose, uye vakaswedera pasoro rufu. Ipapo vakachema kuna Jehovha pakutambudzika kwavo, uye akavaponesa pakutambura kwavo. Kwanzi vaona kuti vakuchitofa zvino, vakabva vachema kuna Jehovha. Ikaitaona kuti Jehovha vacho vakavaponesa sei? Nokuti kwanzi pavakachema kuna Jehovha, Jehovha akabva avaponesa, Jehovha akabva avabatsira. Regai tione kuti wakavabatsira sei. Nokuti kana ndikangoti kana ndikati andasangana naye achidesi kana ndikamubatsira, tinobvunza kuti wakamubatsira sei? Andakamupa mari, andakamubikira chikafu, andakamutengera zvokudya, andakamupa zvokupfeka, andakazodai, andakambomuyaradza ndikamutora. Haleluya. Saka toda kuona kuti Jehovha vakatova vanhu ava sei. Ndo zvatinoona mundima ye 20. Kwanzi akatuma shoko ravo, akatuma shoko rake. Shoko iri ndo rakasvika richivaporesa. Haleluya. Jehovha anzwa kuchema kwavanhu akabva atuma shoko rake. Ndo zvawaitirwa nhasi. Tati mazuva matatu emaropafadzo. Maropafadzo ari kuuya mumba mako. Hapana munhu anobva pano asina chiropafadzo chavanoti. Uye nokukurudzira zvekare kuti mangwana dzoka, nokuti anhasi haana kukwana. Nhasi unowana mamwe, mangwana unowana mamwe, musi wesvondo unowana mamwe. Haleluya. Uye kana ariko wawasiya, waunoziva kuti anoda batsiro yakaita sei, ida unomutoro uye naye. Haleluya. Jehovha vakavatumira shoko. Jehovha vakutumira shoko. Shoko iroro riri kuporesa, riri kuporesa nyama yako. Iko zvino vamwe vakagara ipapo, paunosimuka uchitodza kuti marwadzo aya hapachisina. Haleluya. Namwe wasiya iri kumba, uchasvika ugokanganwa nezvayo, ugozozoirangarira nomusomuvhuruka. Pane zvakazvisina kumira zvakanaka, ko zvakazoita nokupi? Watowo musomuvhuru. Haleluya. Zvinhu zvichangotwasanuka mukati muupenyu hwako chinyararire, zvimwe zvachona chinyararire. Hazvisi zvose zvinotwasanuka nomutsidoka nerusha, zvimwe zvinongotasanuka zvoga. Haleluya. Zvinongotasanuka zvoga kudai, mozomboona hapachisina kukomba makuya. Mozomboona kuti hatichazivi ndakapedzisira rini kukosora, hatichazivi ndakapedzisira rini ndaikamina naye, hatichazivi kuti ndakapedzisira rini kukamina. Kudai ndo vanenge vokuudza kuti iwe zvofamba zvakanaka. Ndokana chiudza vanhu pamusoro pomwe uchapupu hweimwe shamwari yedu yakanga iri munamato saizvizvi. Wanga akatoponeswa achitomhanya mhanya achibetsera vanhu, anga akapfeka magirazi, aisaona kana akabvisa magirazi ake.
saka waisaziva nezveku vana magirazi havambofungi zvekuporeswa ka vanofunga kuti zvavo zvitoita saka wanga akangogarawo achitobetsera vamwe vada kuporeswa achitovaendesa mberi kunonamatirwa achitokurudzira achitoti makunabatirwa iye asingatombozvifungi. Haleluya. Saka newe wakapera irisvondo muvhuro mangwanani akuenda kubasa waisiti kana achimuka unofanira kutopfeka magirazi ake achinda kutoilet kunogeza unofanira kutopfeka magirazi ake asi musi muvhuro wacho naye wangoti vhuru ndokunanga kuchikuzi kunogeza mudzimai ndiye wakazoti baba havasiya magirazi avo panapa vafamba sei vakazoti imi masiya magirazi enyu panapa masiya magirazi asi ndiri kuona ke ona zvinhu zvako zviri kunaka iti zvinhu zvangu zviri kunaka upenyu hwangu huri kunaka. Haleluya. Iti upenyu hwavana vangu huri kunaka. Namo iri kutiza kubva muupenyu hwangu. Haleluya. Tiri kuwana batsiro yedenga. Tiri kuwana batsiro yedenga. Shoko raMwari rakundipundutsa. Shoko raMwari rakundipundutsa. Shoko raMwari rakundibatsira. Haleluya. Ndozvariri kuita ikozvo. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ndakutaurira nechekare ndikati vari kurwara vari kuporeswa ikozvo. Ndakutaura ndichiti zvese kana wanga uchinzi uri kunetswa mamhepo iwayo ndiri kuadzinga. Haachabviri kuramba ari ipapo. Uye ndapedza izvozvo wagamuchira Jesu waita zvataurwa kuna mapisarema izvi chinhu chipi nechipi chauchaita chinobudirira. Ukanovhura musika unobudirira, ukaroorwa unogara, ukaroora unogara. Haleluya. Ukaenda kuchikoro unonokunda, ukaona basa haudzingwi unogara, ukaona mari inokushandira haingokaruki yashaitwa. Haleluya. Varusizi maoko ako uri ipapo uda kunamata chisimbisa mashoko andataura iwayo. O maziba dora kasa mashiga balabrante male bronda galesto pashigarea masota kamandea grata distraka bujera. Baba ndokutendai nokuno kumunhu Mwari panzvimbo ino. Nokutendai nokuti pane zvamavaunza kuti vazowana panzvimbo ino. Tinomira saJesu iko zvino ichirayira zvirwere zvose kuti zvikude mwiri yavo. Kuve kurwadza kwomusana ndiro kurayira kuti umire, kurwadza kwomusoro ndiro kurayira kuti kupere, kurwadza kwomudumbu ndiro kurayira kuti kupere. Zvirwere zvose zvingava zviri miviri yavo ndozvirayira iko zvino kuti zvibve. Satani ndinokurayira kuti utute twako ubve malari. Nomira saJesu ndichirayira mweya yose yetsvina kuti ibude muupenyu hwako, ibude mhuri yako. Ndorayira rugare mhuri yako, ndorayira rugare muupenyu hwako, ndorayira rugare mune zvese zveupenyu hwako. Mweya yose mamhepo ese ndinoadzingira kureko zvino. Nokuuya kwako pano haachina mvumo wekushanda muupenyu hwako. Ndorayira rugare, gamuchira rugare. Bvuma kuti wapora, bvuma kuti wapora, bvuma kuti wapora, bvuma kuti wapona batsiro yedenga,
bvuma kuti wapora, bvuma kuti waona rugare runobva kuna Mwari, bvuma kuti waona batsiro inobva kuna Mwari. Baba ndinokutenda kuti sinzi maoko ako undotenda Mwari kozvino. Tenda Mwari pamusoro wega, tenda Mwari pamusoro pezvaitika mukati meupenyu hwako. Omalisate munde Balesto braca glosto magigonda Lepro gratia balesto marigonda Late bogita mazia straca bugani La procadimosi gratia malestraca bogena Leproquia bilastro nero gandi Malaba shaka balaba sonza malabandi Mantrepo gasia balestro braca di lastro nejo bandi Maraba da gasia mashuria straca bugani Lepro gadia Oh, Kamazento Maraba shaka malabaya Rebo di conza malistraca buganza Malibasso tatumande gracia di lastro nego basta Mantrepo gasia valopria cardine gosia bicasia Jade, Macaria, Jade Macaria, Jade, Jade, Macaria, Jade, Macaria Jade, Macaria, Jade, Macaria Jade, Macaria Alosa pranto casinha Mantre prakota mazia straka bojera Lento mala kota miase konsa straka bokasia Makozia pranto Oh, hallelujah. Novimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu. Kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*6 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. So